inyaya namakebhu yakapinda last time vana vambasha vakauya ava ndosina kusazoyava paderacho inhau yewaroora mumushairi wapinda nyaya dzimwe ngati pana mukubasha asipondofi avazoya Engelesi pane vana vakarugudurwa pana vana varugudurwa tikatishini vanowaidura vanongochibudiwa ndipo makati uenda nababacho wese vanenge varipo kozoya nini yakapindwa namunhu nini yakapindwa namukoma nachizina nababa nanamhana yakarakuti novakobatanizwa taura nyaya yekuti uyu ndiye makebholi pamusoro yemambo mande pamusoro yemambo ilivetwa moses ndakauya last time ndichiripotera panambo yangu anochisara kumatara nakristini matara nyaya ndaivaripotera ndeyekuti vari kukonzesa confusion kufemberi kweti pane zvinhu zviri kunesa zvekuti mhuri inofanenge ichifamba tafamba kwacho iwavo ichena nyaya wazotangoti zvakaitwa zve hachisizvo zvakaitwa zviyazve zvapa kuti nhasi nyaya yakuya kuzochiripota uye kuti tine dambudziko rekuti vana kubudirwa kwakadai so takasvika pakuti no tikwanise kunge tichibata navo panyaya dzavo asi hatichazvikwanisi nekuti tikabata nemi kuti munozodzoka zvemangwana makatipandukira zvakaitika 2 times nyaya yekutanga yakapandukira isusu pakutanga takafamba napamukuru nyaya yakatangira kumba kwavo achibakura kufamba isusu wane zvinhu zvakadini zvakabata semhuri takafamba iriposhova zvakabatsira wabanguru akadini akabatwa asi chikuzonetsa nechekuti wari kuenda wakudzoka kutena futi wachiti zvakaitwa zvezva dzanga dziri feki kobva paitika nyaya yechi2 wakaitazve rimwe challenge pamba pavo pekuti mukadzi wauyu wamakebhuru akapfimbwa neumwe murume uraini wobva ataura nyaya yake kwatiri then nyaya takainvova pazviri wakauya futi wachitipandukira asi nhasi wauya zviri nenyaya yekuti anzi vana vari kubudira saipo patachita anoiswa achakwanisa kudii tegedimomiri wangoita zvarudini vari kuita bhosi tikainvova pazviri same thing ndo taunodini tawachangoita iwapiwa zvino wakadzi wapiwa unoti nhasi vari kutaura izvi mungwana wapanduka futi ndimakadzimudza maoko vari mauda kutopindura dotaura palast minute yakataura yakati yatakabva nayo results panapa mambo wakati tibuda imovhinisimuka utaura pamalast minute amutakapedzira simbachikuni mambo pamakatiti mese buda imovhinike shuwa baba wangu wasipo takaenda tikabatsirwa baba wakangobatwa futi kuti munebva muinazvo asi hamunopedzobhadhara wakataiwa mari ndakapedzobhadhara ndakapa mukadzi ndimova mazoti patakazodzoka judgment ibva mati baba ende mutore amenokanhu paakataurwa anako saka iyi nyaya yese saka nyaya yese yakutaurwa kudira yato dzimwe nyaya ndiyo nhepo yakazindweni nyaya izese hazina basa ini ndikuda kuti manje handisi akakuti aiwa ipamo munhu akati muende nekwarikuira chienda ipanzi ipo pamo maya nenhepo oya kuti tauya nechi mohamabhiwa tsananguro ichi ita kuifuatotanga nyaya takatiendai moto nenhepo kwarari saka tiendai panzamo taura chisi nyaya pakupesa pamakatonga ini ndakapa explanation isanangura mafambiro atakaita nabamburani ndisanangura bamburani ndowerukovani mukati tiri kuda kuti tiite sei timuone pano ndiane nyaya satina chatokwanisa kutaura kanyaya sichi asipo iye angafana kutaura nenyaya ichii bamukuru vaipanotaura nyaya yake yekuti iwo avakumuti akadini akachena asi patakafamba pakabudisa anza shure kuti zvinhu angadai hazviende zvikabatwa
fiswa but naso tena kutola But we don't know the name. They went over here. Munoza vangu aizvipa vana vandichitaura kuti ichibvunzwa zvana baba wangani ukati vana baba pane uyo neumwe asiri asipo ndikati vana baba wese vanofana kunga uri chii wanzwe zvirikuita sei zviri kunzi ndo zvokunetsa kuti wafambire chii hatidi nyaya yekuti unozonzi asipo ndiani chii ane mhosva handiti pakabva mabudapo mamasodzoka mukati mambo taenda kunzoko hanzi baba awa wane nhekwe yawainayo ndikabvunza munoti mambo nhekwe iripi ndikazi nhekwe iri kuharare tikatenda kutore nhekwe kupi kuharare uye nayo kupi kumani ndiwo ndirimemba ndozvondakapedzisa kutaura ndine chimwe chekutauresa sorry one pane nyaya yekuti ndikuda so nyaya itu nyaya dzakazvimirira dzega ini ndichiripota ndichipinza nyaya yakapinda nenyaya yakadini yakazvimirira iwe wakapinza kuti chii nyaya ndakapinda nayo ndiyekuti achiripoterana wana mai wangu nenyaya kuti chaikuti wakuita sekuti wakukomberesa kuti rasira kuti ndisu takakonzeresa kuti uyu aitese abatwe zvese zvine procedure yese yakazoita sei yakatiwa uyu achapinde kutiona hatisina kana kuonana achakwanisi kuonana but izwa zvandikutaura chagaisa mulana ramakebo saka ndiri kuti inini kana iriyo nyaya handida ndiye jacob mandeuza zviri kunetsa musha saka zvisembe ndizvo zvatikutaura nyaya yatikutaura inyepanisira nyaya iri kunetsa mushangeni ndeyekuti uyu baba muyuta ane 2 cases makemi mairi baba muyuni ari kutora nyaya achitisungisa takatomboenda kwamutazakoti tikasvika tikabuda discharge achida apisoda saka nyaya iri kutinetsa mushango pedu hombe ndeyekuti baba wedu vakashaika 2001 vakashaika baba wedu 2001 baba muyuni akabva auga mapfumo zvese zvemushangira nazvo Ndiye mukuru. ndiye mudiki asi ndiye ane zvese baba munina wakatora iwo nemunina vari 2 kuenda kogadzira gwara baba vanoudza kuti mbudzi yanga ndakachengetera kugadzira gwara baba yakura aikuenda achigadzira gwara baba vari 2 nemunina akatoshaika wakagadzira naye Uyu asakambogadzira kuti gwara asina munhu. akagadzira magwara Akutedzera uyu. awakutedzera iwo baba munina samunzwa kuti tinyase kuita izvaizvo baba munina chidzokai pano vanhu venhekwa zuva ramakatuma wakadzenga Inini kunekwa handisikwenda ndechekubhema ndiyeuza inini kunekwa handisikwendaba baba kuswera wafa baba wagwewa 22 January 2002 muprofita wakasimuka aiti wana wamandiyeuza ndiri kuda kukutaurirai nhasi kuti baba wena wasiya musha wakachena mazwa asiya musha wakachena kana mazotanga zvazvenyu musazoti musha unowangu une ngozi mazwa nhasi lime musha kwadini baba kubvai tibva tagara mukomana wakabirwa mbudzi akafamba ndikazobva ndakitowa jaya watomza kubhura wayo kuti iwe munhu wakabambudzinza nyaya ndakazwa nyaya yekuti kwaizi wakadzi wako ndo wakabambudzi ikati ashuwa ndakasumuka kubva bhuruwani kuenda kumba inini ukakakadzi kobvudza kuti wakadzi imi mune nyaya yekubambudzi mazimbudzi makabambudzi kwazi pane rufuwa bambudzi mazwa here ikazi wakadzi wakati maina baba tinobambudzi ndikati no ningobhadhara mbudzi zvinhu zvakandichipira kubhadhara mbudzi dzandikufa kwani pako iwe mukadzi wako ukazi wiwa wangu wazi wakadzi wangu wainingwama ndani wakadzi 4 handidi kutaura zvekunzeka ndandaburaona kukora kwati nzvimbo dzababa baba afa inini ndakapiwa tsvimbo yangu yechipostori
ndio ndakapuwa. Mukoma akapiwa beki rarine beki yese yemari yese wakwambo nevanati wakwambo nezviperi zvababa uyu inini ndima ndabuda nepfimba yangu. Uta hwaari kutaura uyu uta hunopemberwa ndimukwambo hungosiwa mukicheni mamai handi ndakataura uta baby ningouda wei uyusiye uta wacho ngei ndiyo nyaya takanetsana namukoma pamwezi kasaka ndiri kubaya ari kukwazi ndikuda kuda ndikati uta ndingouda wei handidi uta ndingoda wei uyusiye uta ngei handigoni kukakamura chokutanga chechipindecho ndingoushandise ende nepamba pangu nditorino kana mana mukoma ndemotori utouku mukoma uyo akati ndichati ndawabvunza mwari wangu azwa ndikubva kwauri kubva kwakuenda mukoma ndibva ndazoenda kuna mukwambo anova ndiye akakowa nhaka mukwambo akakowa nhaka ndakaona mukwambo ndikati mukwambo ndine nyaya netsomba kuiuta makadidiri uta ini ndiuchimundinetsa ndoti mukoma ruti uta hwangu ndiri kuda uta hwangu kunewe inini uta handiribe kazi inini ndakatanga kubvana neuyu takabva pabasa razwari anozonana namukoma ndakatanga uta hwakadini kazi imwanangu vana sitezvake munokoteka wana mai here ndikati kukoteka ndipo ndakatanga kuziva chinhango kuti kukoteka kuti mungogara wana mai nhaka here ndikati weba inini handikoti kazi ezvanditi takapembera tienda neuta mumba murume ongoya pamba baba gadzangazi ndiye baba ndiye muridzi wenyu weuta handi wenyu daimi mwana zviri nano tutorwe ngemwana wako unoti iwewe tukotota wababa iwewe kuti mitsumba makapiwa yakapiwa bhege rake zvakatovharana zvakadaro ndibva ndati parufu rwamhai maga ndipo pakatanga nyasha kakanzi uta hwao ndikati uta mudhara kana madanga tiende kuna mukwamba nemukwamba angasikachaoni mozwe nyaya yacho mukwamba akati hatikotika wana mai baba akazandi pakati kundeshuwa uta ngehwangu ino ndiangapi wei angapi wauta azwa right tabva ipapo pauta ipapapo ndipo tazoya tapinda nyaya yakubva yakutaura guwa takamutaurira muna machi mukoma ndiuri mamabhanana mukoma baba tine 15 years zvirikuitawo mwana hamusi kuzoona here ndikuzoona right mukoma muri kuti kasazvakanaka ngatiite muna september ndiye wati muna september handinibaini kana kuri kuti ndiri kunyepa mwari uri kudenga unodini uripopewa ndanyepa asi ndikutachakachama mwari ngopa ngatiite muna september ndakuti apatizidini baba hatichatikwanisa ndakotenga matayo ini ndeba right todini mukoma kazi munini zvese kwasabhuku kuenda kusuma sekuru wababa muenda kumutaurisa mukora wozomufonera mumutauri hai inini tagara mukoma kanyakazapo kechitatu ndipo akazoti iwewe munina ndafunga ngatizvite ureni ngouya ngendati situeda ndinauzokuona mata kasi mukoma zvese ndatopedza vana sekuru ndapedza kupa mari yenyu yemotika netransport nesimende ndapedza kutenga saka chachandosara pangeti kuti tiwane zvekuidya nekudize ngatisiyane nazvo oreti zvakanaka ndapedza kuakagwari yako yakunimukira wazuva akasengati baba akamukoma zvimonezi guva riri apo takangoisa masimende muono wasaudhuriza maiswaiza muri kuda mazuva rapera totakangoisa matombo mazuva kwane unozinyi aiwa matombo mazuva ariyo warutazengekuisa ndindakawagwarira pana baba edu handi ndakazotoita ramhai wangu inini ngekuona kuti hawane vanhu vatasvika mudakasira mhai wangu ngekuona ndaona kuti zvaivo zvekutanga zvakaita mwezi hai uyo nyaya yako ndikutaura uyu mukomana ndiyo nyaya munhu vanotati handitambi nawo vanhu vanoda kundiuraya ondachacha watadza kundiuraya nda ndiri muposipos ndako kutaura chipapamani meni chaidzo ndikupotswa ndidzo meni chaidzo chaidzo kupotswa ndidzo meni ndiwarunako mazwaya uyo wakabhati mwana wake akamira makati vabengesa mwana wake ngekurata mairi mwana wacho ndo zvakazokonzera kuti wati ndiwakauraya mozisi wakauraya mozisi uri kubuda na uruzi wana urubuda uko ndiye uyo ndiro kuruka research kazi iwe ndo wakauraya mozisi ndika ndimuurayire mozisi uyu mapepa akandikudzira ukati uyu mapepa nhasi rinuku ambisa wakakuti ndaonera kuti mwari unaye tipatazingati ini mwari ini ndiye mhosva ina baba wako aindita kuti asi dambudziko tipama ndiye kuzaiwana pakandofa munhu basi wangoita pati
Wangobva kuuraya mbudzi, wauraya huku, apa tiri parufukwe rwepamba rwehama yedu chaiyo chaiyo. Wangotoita pati iye uyu ndokanalimera pafama yako wakatoita pati iye mukomana iye wakauraya huku 5 kubika nezvese zvese kuita pati wanhu pasina 50 meters pasina 50 meters uyu wakadira mhamba tiri kumona maziso angu aikona kutotarwa ndikuta aya angu maziso maira muoko ndikupika ndowangu vanhu wakadira mhamba pasetomba yamasofa vasvambadi vaipapedza kubatana namhai wake iye namhai wake namika wakasvika vakabatana maoko so kunge varikuita goe sapota uyu mazwa uyu mwana uyu handikutosorry hakuiti kujaisa pamwe nezverekasha sorry mama right asi nhasi rino iyi wakuya kuno nyaya yekuda kuningoresa wandiendesa pauta kuti pakabatwa uyu apengesa mwana wako ndipo akazotenda kun'anga yakarapa mwana wake yai ndio ndakatorwa ndienda pai ibva ndasvika shuwa n'anga yakada kuprofita ibva ndaramba zvikazibata tsvimbo ribatibe ndikati ini ngoibata kazibata wakanga uri pabasa iwe ndikati basa ipi kazimadokera ndikati yewo ini ndandikuburawa ana umwenda kumadokera kana ndikuburawa ameno kana kumadokera burawa yakuti kuriko kumadokera asi kumadokera nozo ndandikuburawa kazimadokera kazoenda pamanga uri utsvaga ndikati ndiri kutsvaga mushonga yakuti ndingatsvaga mushonga wekuuraya nemunhu wekuti tiri kuchinjana na6 makuseni ndiopinda na6 manheru tibva tada kuurayana tega tega ndosenza double shift here kazibata ndibva ndabata akazoita kukumbira tsvimbo asi akanidazvitazeni aitengateni ndipo takazoenda panomwe wacho iwo hamadzawewa vakazoti uyo anongoro uyo wakagoti ani munhu wacho ani munhu wakati iwe uyo munhu mabata uyo hana chandiziwa ende shuwa munamati shuwa ende zvomuri kutaura kuti wakaromba hana kuromba chakarombwa ndisekuru wasekuru wanasekuru watatu imandati kunyepa ndikati kunyepa masoko mutaura kazi izvezvezvo kana mati zvotoda kobvisa ini ndikati handidiva awa ndowakazondifosa sewandanda kunyewa wabva ndaenda ngei kwaungoenda kwakudesa ndazondoforo apo endati papasina ungondibatsira ndandirinde foro apo wese kana makebhuri kasi andindakamda kutanga kutodzanani wese kusvika pambapo ndiri ndori chuchuru zvikazoya mukompyuta yakaita zvikaita zvake akavhura mabhegi aya atatrange before ichipaizvo kamwe kacho kabhoko kiti vakasvika vapinda pasi pebhegi ende zvese zvakabatwa pana changu nechimweba zvese zvakabatwa nekachimbonde handii chimbondi chimbondi kakakaiswa kumaziso ende akatotora akaisa mukiti kwenda nako zvokuti kakapiswa runyepo kakapisirwe wakaisa mukiti aibvanda nako tibva taenda kwapfungwe kazi unichisainjera ataisa njera tibva takaziraiti nemari yangazibvisa angari mazigi asi angari ma300 nemwe kuzichatsvitondera angari mabondi ndakuda kupangako imwe vatapedza vatabva ipapo vatanda pafunga ndipo akasvika kugadzika gadzirai imimi mese imina ichienda wiki hariya nemariya imari ndaunobvisa mari saka pona ndakuenda kuzero inini ndakamuona akunonga mari bai kozi ndakatenderuka ndatapfuko zavo zatumete vanhu vaone chikoni nazve ukumbudzi yako yakasungirwa kumbudzi yako ivi ndiyakaita kuti kuti bata chimboto chombeto chine midzimese chine midzimese chimboto ndo chine midzimese chimboto bata chii ndiyoende muheke ende muuraya ndasvika pakakazirai waisa dombo paiwe wakuita wakaita kukanda minokosa kuti ngobera jackson wakanda mvura wabva wapedza gautara hariya ibva wakanda tichaona zvemari yakufuruwa padenga mari yaitsiri pasi asi mari aiva kubuda pakana kuwabvunza kunoona kutera nehari hari yakagadzika pasi zvandodini zvandoii ndasvika umba kwavo inini ndandetseka manje ndakushupidza ndakuti zvitatu zvadidii ndipo ndakatanga kuona kuti uyo ndega akapekesa mwana wako Moses akapa naye masikata abva kumbatinga ndizvoti zvakaitika sei handichaziba ipapo mazwa Moses wacho saka ndakaona kuti zvinhu zvaari kuita ndizvo zvacho zvaanoteera wangu
uyu mukoma wekatonyarara ako akasokuona baba wake anyarari ngenda kuti mukoma angu kutokura kushoka mukoma watanetsana mudhara ndabvunza mudhara kuti mudhara ndine maisha ndikona aya atonazongwara ngenda kuti azopedza mukasarika mwana une dumwa rekutsutsa saka ini ndati ipapo kana pane pamwe moda wandibvunza mundibvunze itaure basi kana ndakangava zvinhu chataura amukuru shamwari right nyaya iri kutaurwa patine kunyepa Solomon Mandeusi ndofunga kana muri kutondera mwana warubudirwa yakataura kuti anofanira ku 150 nembudzi yekuti akanyepera collection yawo yawakuita kuti wakubatana asi nyaya iripo yakuda kutaura ndeyekuti murume uyu haana kuchena chipostori chake ndechefeso nyaya iri kutaurwa yakaitika shuwa mumusha medu pakauya murume akauya angaita chiprofita aizemusarika ndokwatakaenda naye akasvika akabatwa nyaya dzake akauya akatorerwa kachikwambo yake kaigara mumba make zvakaitika izvo akatakura kari muhari kuenda navo kwafungo kubva pedu kuenda kwafungo 5 km ikazodzikana pumbu about 3 km kurasa kachikwambo vake ika zvapera izvozvo akazoenda akatisungisa kwamambo Mandeya ndinamapema kwaishe Mandeya kwedu kurezeya kuti mambo ndiishe Mandeya takaenda tikaodaira nyaya akarusa ishe Mandeya akati tifamba because mumusha menyu iri kuitika zvinoratidza kuti mune dambudziko takafamba akabatwa akazoti mamunondifambisa vanhu vacho vese ngevenyu makatengewa ndoda kuenda kubasa ndoda kuti munyatsokuzwa akati wakuru vanoti kutezi kudona hatimbombe mukana tiende kubasa tonoti kubasa kwaruda kwacho kumborinei takaenda shuwa akapurura basa akasatsva asatsva isusu takati mukoma onai takakurukwa ngemuprofiti uyo profiti uyo akatidira mari akatitorera zvinhu zvenyu saka let's go back kumuprofiti uyo todhimande zvinhu zvani zvedu takaenda shuwa takasvika about 13 wandiko Mandeya tasvika pamumba pemuprofita takati shamwari wewe urimba munhu uyo haana kufamba sei profita anoti inini zvangu handizve kurombera mwe ndakaberekwa ndakadai uyu munhu ndakamutaura kuti musafambe naye hamugoniko maita vana vadiki saka imi mazofamba sei ndisini ndozvati tiri yangu ingoperera kubasa asi aiwa kana zvakadaro is okay kana kuti inini ndakamunyepera inini naye imi mamuna mhosva kwaise kuMandeya inini ndii ndakamupumba kuti une zviwo saka inini naye ngatichaende kubata basa inini ndikangobata badza kuti unazvo iye achibata kuramba handiti kuri kuzwa saka muprofiti akati inini handifambiswi mahara kana takuenda kubasa toda kutanga kweyasvika kwashe Mandeya tobva tasainirana kuti tikaenda kubasa inini ndikatsva muprofiti ndinokupa mombe mbiri iwe ukatsva kunondipa mombe mbiri sumuka iteni haana kusumuka pamurume akaramba akabvisa nhenda ndavo $2 murikuzwa wese wanga waripo imbo akabvisa nhenda ndavo kana dai kufonera musariro wacho une nhenda ndavana nhasi $2 adaro musariro akazoti iwewe ndakuona kuti wakaoma mwoyo mwoyo wako wakaoma maningi une nyora dzawakaiswa dzimwe dziri apa dzimwe dziri apa unonditengera mukaka unonyaronzwa wotenga rezi akaenda akatenga gasiteri nerezi akaparwa takatarisa masikati machena mubvunza kuti anoparwa ndorei akatochekwa imwacho akamimira kuti iungazai ari kuchekwa takatarisa saka kucheka kwake kuri pa isusu hatisi kuti wenhekwe ari right kana wenhekwe uri kubvuma asi uye haana kunaka pamunhu nyenyi kwamazenda ari kuramba iye ari patakaenda nakwenu pamusoro ivamo nyaya iyi inorevesa muna madhodha ziva chikuru
Mdara, simbumira ini mapiwa nguo. Na yedu inoreleza mnamani. Baba wakapuma mhoto ya kujua ini ndakaenda kung'amba. Ndikapiwa zvatakapiwa. Anotore goti ndakaenda ndikapi. Akati ndakaenda ndikuina mwangu. Wese wanwesa waiwa. Kwe baba nangasipo, baba ndiye nangasipo baba. So, awakuchitobhuma nawo kuti uyu na uyu. Saka chandaikumbura wangu yechekuti mambo. Dai sezvo auya baba nyaya yedu isarebe tikude panze kana paina anotibatsira tobatsiwa yozikanwa ziya nemhosva uya nezvake uya nezvake uya nezvake because apa nyaya yese apa kai tinobangoguma nokuina uyu kusvika tingodoke nyaya yedu apa nyaya kana makamboenda sinotedza kuti muende kuti chii inini ndauda zvangu angaripo ishe yamambo angaripo ndimwe mambo ini ndaudawo zvangu ini kuti nyaya ipei because umwe munhu takamutaura kuti ndautore ndekwe kuharare akaenda kuharare akatora ndeke akauya naye nhasi unayo saka isi toda kuti tese tiri panapa nhasi tiripo tiende tizoti ndekwe iyi wai yanga ichimbodiwa inei iri kukanganisa chii yakamirira chii tuzvatikuda izvo zvokuti mutazi umwe akazoenda atora nhekwe akaenda kutora nhekwe iwo uchiziotandiwi ai izvo hazvii endai panzapo kune nhekwe doti nyaya nhekwe ipere wozi nheke yawo Chimbusiye utaura munhu achibuda uyu. zviri zvamautakautaura chimboendai panze pane imi Mutangamiri ini mutemo wangu wafana kusuma utango. Unatokudemira naikana naukumbira ndiende kusuma. Ndauti nyaya masori sana. Kusuma mtumwa iki zisina mtumwa. unasumani Mtumwa ini ngoenda kusuma. unasumani Mtumwa. mine ndikondera Ndikukumbira kuti izvo makakidnekwa makaripota here kumapurisa ndakazoenda ndati nyaya yekuti ndati pamakakidnekwa its a criminal offense ndakazoenda kwamambo mandeya hamuna kuenda kwamambo mandeya haaiti zvemacriminal offenses mambo mandeya kana iri criminal case maenda kumapurisa makaenda here akaita kuti ndegoenda kwamandeya inini chakaita ndegoenda kumapurisa ndakatoruma wandinoti mabude pachikwadi chekuti inini anaita ndakabata ba ndakafamba kumoti hawanota wakazopesiwa kuza kuti murume maida kumuraite mazuva maviri ndindakangano ingoti dzarepa nyaya yacho saka pamakidnepa pamakaenda pamakidnepa saka mutumwa wenyu akati makaenda mutumwa ndakapedza gore rese ndisina mata ndakapedza gore rese ndisina mata iri nyaya yekuti iwaruiti ngati kuti ndizoende ndizoende kumapurisa inini wari wambondondira wangoda kundura ndoda kukukumbira urikuona dambudziko pariri dambudziko riri pariri pekuti musakaenda nevamwe pari kuenda chiwano muchada kufamba muroti kudzora pfungwa. I don't want to endanger your life. Because wamoto takamboenda tese takambozviita tese why nhasi makuti hazvikwanisa aiwa inini dambudziko ripo ngatinoziva zvekuita vanhu azvikatishangamiwa izvozvi ndikamutora kuti inini kana kuti ndini ngoro ndine wana 17 vari kasi wabhezesa nawakadziwa ini ndiona basa rikuru yavana kuti izvozvi zvawakadziwa ninyaita wakafa ndinomira ndega hawabatsiri pano kumukura wandiona kuti kuita zvepati kubata ndiri kukumbira kuti handisikumanikidza ndakupai kusvika endai kusvika kusechikani ndakupai kusvika kusesakara
angabati muri kokumbira kuita permission inini senimrod ndichambata after church akangaera ndotaura imi muchiendai mukumbire that authority yamuntu muda and Saturday ndikudai baba Saturday ndikudai baba musakauya bambo mune yakoto changamire ndikumbira lilo zvimari madhora amboda ndirifotere warichakanaka ndorizo ndatoita ndazotoita kuguma kumapamba kunoita mari inoenda kwahonde $10 asi yedare rikati $20 niwondodiya aiwa iye ichadida asi mabhadhara nakuidani ndabhadhara kuname ndinobhadhara papa ndakabhadhara zo20 ndekuvimanitua yedara mchakadara nongo imutsvakaibva sesakataura mwaiko pamusoro yes ndinofunga ndakaenda kuna wemuriro ndichita kuna wemuriro kuna baba wakati baba weya kaenda ikoko baba vakabatwa nachirema vakati chokwadi zvinhu zvangu ndinazvo ndinenhekwe dzangu dzandinadzo asi ndikwenda unoti mutora then vapiwa mazuva maya anokwana kuita matatu kuti angafire nazvo takazodzoka futi ikoko havana kukwanisa vari kupawe padaviizvizvi nguva ivo vari pano izvozvizvi nenyaya nhekwe dzavo vidhio dzavo ndinawo atakawatora chipfuma kuti zveshuwa nhekwe nadzo tiunyembereba vakabvuma nhekwe asi musi watakazodzoka ikoko vakaramba kunge varipo pamusvii asi wairi wacho ndo wakaramba kuuya uyo wacho anazooneka futi asi ndakangati nhekwe ndinadzo dzekuti vanavarwara iye izvo zvaro nhekwe dzacho ndinadzo izvozvi unadzo inini Jacob Mandeu Jacob since mabhadhara mubhadhari asi ndikuda vanozvisa kuti maane permission yekubva kuna senimrod ini senimrod dayangadai izvo kunyange ndinoda kupedzera chandikuda ndoti inini zviri pamuri zviperi zviri pamuri zviperi zviri pane uyo zviperi zviri zvemunhu wese kuti zviite sei zviperi paite peace hatitazongoti tisiye paine umwe aruzi wamwe wabatirirwa asi umwe wasiwa ine zvake ngazviperi zvese zvinhu tichese vamani saini tichagae dare amubhadharidari saka zvindikudai pano aiwa daidza ini handiti kari munhu anopuwa nguva yekutaura ndouzi ndakakidhinepa those are small issues zvekuti azi ndakakidhinepwa ndakati aiwa zvese zvazvina dai bambo dai mamakakidhinepwa akaenda mapurisa akamangara makasunga saka difekti yekuti hamuna kuenda hapana mupurisa akakusunga hapana chiikiza hapana chii iyo kukidhinepa inei baba mboni nyaya yemaua nyaya dzamawinga panapa nedzekuti nhekwe nengozi nei ndo nyaya dziri kritika unokuti nyaya kwamautatsvagira ndokuti munhu uyu nyaya yake ndeyekuti wati ane the right yekuti kana akati
anosoda kudii kuenda pan'anga handiti kana kuenda pamuprofesa ane kodzero yake yekuti anopiwa kodzero haambunyikidzwa because kutombunyikidzwa imhosva kutombunyikidzwa saka tamutirai kuti okay chienda wosike chiiya ndamunosika chii permission yangu kune waridzi wechii watungamiri wake auye panapa aine chii permission iye asakasika achisika permission yake inini kunoku ndenge ndiri kusikawo permission kubva kune mukuru wake kuti ndiri kuda munhu wakati kuno kumuswa wakati saka ndosaka ndamutaura kuti Saturday ngauye papi pano handiti auya pano Saturday nhekwe iri chii futi iri pano Saturday icho chakaitika wacho chimwe icho chiri papi chiri pano makebhu ekuchaya vanhu vari chii ari pano wese muri panapa nyaya yotobata inofanira kupera inini what I don't want is a situation yekuti taita wenhekwe handiti but wenhekwe achadiya saka makadherera inini uyu mamusiyirei handiti tikuti aiwa ngadzipere chii dzese ngadzipere mwana ndongowedzera wangu nekuti kumapurisa anga mangara kumbodibaamukana nditauri matose anga mangara bali pane mwana anga akasungwa kumapurisa anonzi Tumai mwana wamukoma umwe anga ari panapa saka Tumai akarohwa nezvinhu ari mumaseva zvinhu zvechiwari zvinobatsire mari utanga vere zvinobatsire Babu